coverage exposure. Baba wake wakafana mai saka ndiri kumuchengeta haana kana chi kuchikoro uri kudzidziswa nekapuna ndiri kumudzidzisa uri mugrade 6 saka kuti ndiuye naye kunoku ndadziuye kuno ndakaenda kumusha ndikanotengesa mbudzi chakacha sara ndikawana mari yokudi kuti ndikure basi yokutenga muti wake wakaita $50 zvinezvi nekuti ndichiwana zvavati dhokota ngaapiwe futi aripiti handina kana sendi kana mbudzi yenyu ange iriyo imwe kuti murapise muzukuru munotarisa kuti muchazoita sei chiricho chachiri chipfuyo chemuchekapana zvandingamboita zvishuwa zviri nani ndakabva ndati zviri nani kuti muzukuru wangu ararame zvake chokwadi ndandichivaraidziwa ndo zvandakaitira kuti andiraramire chete Bits.